naudzo manoko 8 kubvumbi. Muchiitiko chilibe kujairika, mapurisa oshandisa motokari dzekumwaya vanhu nomvura kuuraya chirwere chodzihwa mupengo. Mapurisa ari kuseenzesa motokari dzekumwayisa mvura kuita basa rokuponesa vanhu munyika. Wakatandira guta reHarare iye zvino wave kubulawayo uye vari kutoenderera mberi. Izvi zvakafadza vanhu munyika nekuti dzaiwanzoseenzesiwa kumwaya vanenge vari kuratidzira kuhurumende. Dai wakaramba wakadaro nyika yaipopona. Mune imwe nyaya, nyika yoshushikana nokusanyepiwa zvizere padenda redzihwa mupengo. Kune murume wekubulawayo akapfa musi wa4 kubvumbi, asi ropa rache rakazondoongororwa musi wa7 rikaoneka kuti raiva nedzihwa mupengo. Izvi zvakaitika mushure mekunge ahwara asi akasawana rubatsiro rwakanaka uye kurapiwa kwache kwanga kusiri kuitiwa chimbi sezvinodiwa kana munhu aine dzihwa mupengo. Zvasiya nyika yese ino mubvunzo yakawanda iribe anopindura, asi chikuru vanhu vari kuti gurukota rezveutano avo vaimbova mushamarari panhepfenyuro yeZBC wadzingiwe basa nekuti ravaremera. Mune imwe nyaya, nyika yeBritain yodurura mari kuZimbabwe kuti ibatsirike. Mumiriri weBritain munyika wakareketa izvi kuti nyika yavo iri kuenderera mberi nokutsigira Zimbabwe kurwisana nedzihwa mupengo. Wati hurumende yavo kunyange yakapfanyiwawo nechirwere chibodzicho yakaona zvakafanira kuti itambanudzewo maoko kubatsira Zimbabwe kuti irerukirwe noubasa. Ndiko kuita chipavhurire chaiko kuvabi yangu dzepasi rese. Gurukota renyika yeSouth Sudan roridza honono pamberi penyika yese. Gurukota iri rakabatiwa nohope munguva yaaiva achitaura nevatori venhau padandemutande izvo zvaionekwa nopasi rese. Chiitikochi chakasiya vanhu pasi rese vari kubvunzana kuti hunhu hai kugorara pamberi pevanhu kudari. Dai zvaisanyadzisa zvaisekesa vabi yangu. WaTrump woisiwa pamberi mukuhwira chisarudzo yavo yopiri. Izvi zvaitika mushure mokunge mumwe waikwikwidzana kuti agomirirawo bato rache remademocrats kuAmerica ati achazvidaba. Areketa izvi manhoko achinyepa waaishanda nawo kuti achazvidaba. Zvinova zvasiya Joe Biden ari ega kuzomisidzana nawaTrump. Kana wakasvika kusarudzo wakadari, waTrump wanenge wane mukana mukurusa wokuhwina zvakare kuti watonge kwemamwe makore 4 munyika yavo yeAmerica. Zvimwe zvichaite wajiwe paubasa kugona kwawo kuhwisa chirwere chedzihwa mupengo zvinofadza vanhu kuAmerica. Mune imwe nyaya, gurukota rezvekubuditsiwa kwemasoko munyika yeSouth Africa ramisiwa basa kwemwedzi 2 nemutungamiri wenyika iyi. Izvi zvazivisiwa naVaramaphosa vanotungamira nyika yeSouth Africa mushure mekunge ashora mutemo wokupfigiwa uri munyika mavo. Zvakatenderera padandemutande reTwitter vanhu vachireketa nezvazvo. Mwedzi 2 yapiwa asiri kubasa yasiya vamwe waribe kufara wachiti angadai atandanisiwa pabasa rachero. Toenda kune dzeupfumi. Mari yokuAmerica yorigira pasi pondo yekuBritain. Mari yekuBritain yakarerutsiwa pakurema kwayo nezvidimbu 2 kubva muzana mushure mokuhwaritsa kwemutungamiri wehurumende yeko. Izvi zvasiya mari yekuAmerica neyokuSouth Africa dziri kututuma dzichienzanisiwa nepondo yekuBritain iyi. Mari yekuSouth Africa iribe kusimudza musoro wayo yakaringana noeuro, asi itarisiro ichiripo hayo. Topedzisira nemamiriro okunze. Muzuva ramangwana nzvimbo yedu yoMabuja ichange yakaita kumakore kushoma kunenge kushuva nokamhepo kanofefetera zvishoma. Kupisa kunenge kuri madhigiri anokwana 21 bedzi, asi kuri kuzonaya ba. Naiwayo ngatiboyane mangwana. Ndini wenyu mhandi wenhau.